Kings, 2 Kings chapter 13 from verse 15. 2 Kings chapter 13 from verse 15. 2 Kings chapter 13 from verse 15, and I'll read. Elisha said, "Get a bow and some arrows," and he did. "Take the bow in your hands," and he said to the king of Israel. When he had taken it, Elisha put his hands on the king's hands. "Open the east window," he said, and he opened it. "Shoot," and he shot. "The Lord's arrow of victory, and the arrow of victory over Aram," Elisha declared. "You will completely destroy the Arameans at Aphek." Then he said, "Take the arrows," and the king took them. Elisha told him, "Strike the ground." He struck it 3 times and stopped. The man of God was angry with him and said, "You should have struck the ground 5 or 6 times. Then you should have defeated Aram and completely destroyed it. But now you will defeat it only 3 times. It's a prophetic message, but inechekuita ne faith ne kutenda. Elisha the prophet was sick and he was about to die. Then the king visited him. Mambo ndokubva vamushanyira vanzwa kuti munhu waMwari ari kurwara. The prophet is sick. Mambo ndokubva vashanya. Vasvika, the king began to cry, my father, the chariots of Israel and the horsemen." Munhu waMwari ndokubva ati, "I've got a prophetic message or a prophetic instruction yandinoda kuti uite." So Mambo Joash ndokubva vaudzwa kunzi, "Open the east window," ndokubva vavhura window rekumabvazuva vakaririsa museve and arrow. Munhu waMwari ndokubva declare kuti the arrow yawashuta is the arrow of God, museve waJehovha. Ndokubva apiwa futi instruction yekunzi chitora mapfumo kana miseve yatinayo, ubaye ivhu, ubaye pasi, and struck the ground. Pano he is not dealing with the enemy. Ari kungoita a prophetic instruction, a prophetic gesture. Ane zvaari kunzi aite mumba memuprofita zvine chekuita nehondo dzaacharwa nezvaachasangana nazvo in the future or outside. Zvoreva kuti our victory, kukunda kwedu, kubudirira kwedu, kuri mukati memba yedu. Haisi nyaya zvatichaita, how we are going to fight against the enemy, but what we are doing in the house of God, zvatiri kuita muimba yaMwari, zviri prophetic concerning the victory outside, which means we can design victory, we can create victory prophetically, tichizviita tiri mumba medu, but zvine ma positive results or negative results outside tabuda. So the prophet ari kudila na Mambo Joash, ari kumupa kuti and my instructions yekuita ari prophetic, anogona kumuwanisa victory in the future. So zvanzi rilisa museve wekutanga ndobva zvanzi one for the Lord, arrow of victory against Syria or against Aram. Ndobva zvanzi chitora mapfumo miseve ubaye pasi pa ground. Bible note, and the king struck the ground 3 times. The king struck the ground 3 times. Remember kuti prophet avana kuudza mambo kuti bayai pasi kangari. Prophet avana kumention a number or a figure or how many times to strike the ground. The instruction was struck the ground, just like that. But mambo pavakabaya rutatu, the prophet was not happy. The prophet was not happy. So there is a question there now. How can the prophet that somewhere iwo vasina kuudza munhu a number or a figure how many times to strike the ground? Same prophet ari kutsamwira Mambo Joash vabaya pasi rutatu. Ndokuti ati hanzi you should have struck the ground many times, 5 times or 6 times. Why have you stopped?
kureva kuti tine zvinhu zvatinogona kumira tichimisa victory or favor in the future. Mambo vari supposed kubaya ground many times, but he only struck the ground 3 times. Elisha ndobva apa a prophetic word rekuti uchangokunda vaSyria 3 times. Zvoreva kuti mambo uyu paanga achibaya on the ground, he was dealing with the enemies of the Syrians prophetically. Mambo pavaibaya pasi vaitorwa neenemy vaitokunda, but ndoda tuone picture ikana munhu achitora mapfumo achibaya on the ground. Zvinoreva kuti mapfumo ake haarambe ari sharp, anobenda. Kunobaya kuye kana uchibaya nako on the ground hakurambe kuri sharp, kunobenda, kunokokonyara. Which means zvimwe nguva chakapa mambo pfungwa yakuti let me just strike the ground 3 times. Ari kuti maybe in the future panozoita hondo dzacho I need weapons, I need arrows to use. Saka ari kuti I will just reserve many, ndongobaya 3 times. Yet paabaya 3 times ndo the number of victory. Mazhinji aasiya ari sharp haagone kumupa victory. Ndinoda kuti ndinzwe baba. Mapfumo aatora akabayisa pasi ndo ane number ye victory. Mapfumo aasiya achingwareserve ari sharp ari paside, ari kutrusta kuti maybe panozoita battle I'll use them, haasi kuzomupa victory even ari sharp. Hama dzangu pane nayo nditaure pano pamusoro pezvakaitwa naKristu Jesu kana tatenda mazviri. Isiri nyaya yekugona kwedu, isiri nyaya yekuziva kwedu, isiri nyaya yekuti how sharp we are, but yekungoziva kuti kuna akabayiwa nepfumo parutivi, ropa nemvura zvikaerera. Izvozvo ndo zvinotipa kukunda zveropa raKristu Jesu. Shoko rinoti vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. Zvoreva kuti kukunda kwedu kwakavigwa munhau yeropa raKristu. Kukunda kwedu kwakavigwa pakutenda uye nekupupura kwemiromo yedu nekuda kwebasa rakaitwa paCalvary. So pano mambo vari kuti I will reserve the arrows for the battle. Yet losing the arrows in the prophetic house is a picture of victory in the future. Saka atora mapfumo akatanga kubaya pasi. Mfungwa make ndokubva mauya pfungwa yekuti why are you losing the arrows or why are you destroying the weapons? Kana kune future battles aunozoda kurwa, reserve some. Pfungwa iyoyo ndo yakaita kuti abaye rutatu arigere kubaya kakawanda, trying to preserve or reserve some arrows. Yet zvaari kungobaya rutatu ndo victory yaanongowana only 3 times. What's the revelation behind that? The word of God is like a double-edged sword. It's a double-edged sword. Shoko ra Mwari ibanga rinocheka kwese. Shoko ra Mwari ndiro the sword of truth. Shoko ra Mwari ndiro pfumo rezvokwadi. So uyu paatora mapfumo achibaya pasi, ishoko ra Mwari riri kubaya nyama. Men munhu wakasikwa kubva muguruva revhu. When we talk of earth or ground, we are talking about men in the prophetic area. Zvoreva kuti paatora mapfumo achibaya pasi, ishoko raatenda riri kudhila nenyama yake. But iye atora shoko ndokubva angobaya rutatu, which means there are times yekuti shoko parinouya richichallenge our own desires, richichallenge zvishiyo zvedu nezvimwe zvatinoita. Pane pekuti tine ratinogona kugamuchira, but tosiya a certain area yekuti tinoona sekunge ichallenge kana kuti hazvigoneke, yeti Mwari vachida kuti tiite saizvozvo. Okay, I will explain again. Pfumo riri kubayiswa paground. Ishoko ra Mwari riri kubaya nyama, riri kubaya munhu, nokuti ground is man, the sword is the word. So uyu muprofita ari kuti shoko raunotenda kuti rikushande ndo rinokushandira. Shoko raunotenda kuti rikunatse ndo rinonakisa nzira yako. Kureva kuti shoko ukarigamuchira riri zhinji rakawanda
rikakushandura rikakushanda rinokushandira pane zvakawanda, but pane shoko rekuti unoritenda ogoita rimwe raunosiya rakadaro. So munhu waMwari pano ari kuudza mambo kuti ko wamirirei, kuti there are things you need to do but woramba uchiita nokuti zvinocreata victory, kukunda kwakakura. Don't stop. I remember preaching a certain sermon, don't stop doing good. Nyangwe kune vanhu vasingagamuchire, nyangwe kune vanhu vasingatende, nyangwe kune vanhu vanokutsondora kana kukurwadzisa paunoita chakanaka. Some people, they pay you in a way inorwadza after doing something good to them, but izvozvo zviregere kukubata. Why? Nekuda kuti ukatarisa the life of Moses, I love the story of Moses. Moses chakaita kuti anorora kumba kwa Jethro aenda kuMidhiana. Ane chakanaka chaakaita kuvanasikana vaJethro, vaida kuchera mvura patsime vachidziviswa nevamwe vafudzi vemakwai. Ndokubva apindira munyaya yacho, akabatsira vasikana vakachera mvura. Vaenda kumba kwavo vakanotsanangurira baba wavo. Baba vakati ko murume mamusirei. Then Moses came into the picture. Ndokubva apinda muwanano. But kuri kubviwa naMoses kuEgypt anototiza hama dzake dziri kuda kumutengesa kuna Faro. Akatoitawo chakanaka, akarwira an Egyptian, hama yake muHebrew against the Egyptian. But vanhu ivava havasi kuappreciate, havasi kutenda. Saka Moses wakatiza hama dzake, but asvika patsime kuland of Midian, aona dambudziko rine vanasikana vaJethro. Haana kuti adzise hama dzangu, kana kuti haana kuti vanhu vagara havatende. Ndakaitira hama dzangu chakanaka, but izvezvi ame fugitive, ndiri kutotiza nokuti vanoda kutitengesa. Akaramba aine that heart, ikamuconnecta to work, ikamuconnecta to relationship, ikamuconnecta to calling. Kuramba achiita zvakanaka. So pano mambo vari kubaya on the ground nepfumo, asi ndokubva vabaya katatu. And the prophet was not happy. Komprofita anotsamurei asina kutaura namba. There is a level yaunofanirwa kusvika muupenyu yaunogona kunzwa zvisina kutaurwa, ndekuda kwekuti you are now mature kuziva kuti pazvishoma zvataurwa pane zvizhinji zvinoda kuitwa. Men of God, Evangelist Mija, I'm so happy to see you, my brother. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. So maturity ine zvainotsanangura. Kukura kunosvika pakunokuudza nyaya isina kutaurwa. Jeremiah unoti Mwari vakataura kamwe chete ndikanzwa kaviri. He spoke once and I heard twice. When you are mature, une message yaunogona kunzwa, pa message inenge yataurwa, une nyaya dzaunogona kubatanidza ukaziva nekuda kwenyaya imwe chete inenge yataurwa. So the king is a picture of a believer asiri mature, anongonzwa nyaya yaanzwa zvishoma oita saizvozvo, otadza kuita maringe zvimwe zvaanofanirwa kunzwa. Ndiri kuti kudii? Kune kutaura kwevakuru, kwekuti kutaura ikoko kukataurwa kuvana vadiki vanonzwa zvakasiyana. Nyaya yataurwa iri imwe chete, manzwiro achibuildwa nelevel of maturity, kukura. Kana munhu akura anonzwa zviri deeper, zviri extra than mwana mudiki. Saka muchiona pane mutauro unonzi tsumo kana kuti unonzi madimikira. Kutaura kwakafanana nekuti, I'll give you this example. Akuruma nzeve ndewako. What it means, kuti kana munhu ari on your side, munhu achiwirirana newe, ndiye munhu bedzi waunofanirwa kuziva kuti ndiye wangu, nokuti anokupawo mazano. Kurumwa nzeve kupiwa advice, kupiwa mazano. But message iyo ikapiwa mwana mudiki kuti akuruma nzeve ndewako, inongogumira pakuti akuruma nzeve ndewako, nokuti avazive kuti zvinorevei. Kuziva kuti zvinorevei zvinoenda nerizera nekukura. Kuti munhu anokupa advice is your friend, munhu anokutsura ndo hama. So people of God, this king, prophet vari kurwara,
but nyange prophet vachirwara uya achichema kuti zvamakurwara munhu waMwari maakutofa ndodii. Munhu waMwari ari kuti even hondo dzemangwana tinogona kudzirwa nhasi pano. Even my challenges are in future, we can handle them today and now. You need to do something prophetic. Munoziva kuti mukurarama pane zvinhu zvatinoita zvinongova a prophetic message affect our future. For example, nawe kuti munhu akadyara anokohwa. Kureva kuti munhu akada kuva negoal unongodyara. Kudyara chiprofita chinotaura kukohwa. Munhu akada kuva negoal mu future anodyara muna now or muna today. Ma challenges emangwana aripo kurwa newe nekuda kwezvawagona kugadzira nekuita mune ranhasi. So prophet vari kuudza munhu kuti nyangwe uri kuchema hako, nyangwe ndiri mukurwara, we can handle my battles ari mu future nhasi. You need to do something. You need to act with faith. Tora mapfuma ari muno. Haisi nyaya yekuenda kundorwa nevaMidhiana. Haisi nyaya yekuenda kundorwa nevaAram. Haisi nyaya yekurwa nevaSyria. You need to do something in the house of the prophet. Which means, zvatinoita muimba yaMwari zvinova chiprofita, zvinova simba, zvinotipa kukunda muma challenges anosangana nesu mune ramangwana or outside. Zvatiri kuita muimba yaMwari. I remember the first battle yevana veIsraeri vachibuda muEgypt. Moses wakaenda pamusoro pechikomo. Bible rinoti Moses aita akasimudza tsvimbo, Joshua aikunda. Moses akadzikisa tsvimbo ruoko pasi, Joshua aikundwa. Kureva kuti kunocreatwa victory kunobva kukunda ndekuna Jehovah. That's why David pamabattles ake ese aitanga abvunza the mind of God. He was a great soldier, a great fighter. Asi aitanga apinda muprayer obvunza Mwari, ndotevera here Ishe, ndinokunda here. Kurati David waitoziva kuti kukunda kunobva kuna Jehovah. Victory comes from the Lord. Nyaya haisi yekuti warwa sei nemuvengi wako. Nyaya ndeyekuti unonamata Mwari here, anokupa kukunda, anokupa nyasha, anokupa favor usati wasangana neenemy yako. Mu battleground zvichokwadi munorwiwa, but kuenda mu battlefield une result zvinokuinspire, zvinokuencourage, zvinokusimudzira, zvinokupa confidence. Kupinda mu battlefield uchiziva kuti I am a victor. I'm not fighting to become one. I'm fighting because I am. Okay, I'll break it this way. Kuziva kuti ndakakunda kwakasiyana nemunhu ari kuenda kundorwa kuti atsvake kukunda. Kuziva kuti ndiri mukundi kunokuencourage, kunokuinspire, kunokupa confidence, kunokupa kupinda mubattle uchifara. Why? Nekuda kwekuti unoziva the will and the mind of God muhondo idzodzo. So victory inogadzirwa muimba yaJehovah. Hongu tine enemies panze, hongu tine zvatinosangana nazvo panze, tine vanorwa nesu nekutirwisa, but victory inogadzirirwa mumba munomu. Pane pachikomo panoda kuendwa naMoses. Chikomo cheprayer, chaunosimudza kutenda kwako, chaunosimudza kuonga, chaunonamata nekurumbidza Mwari. Paunobuda mumba mako uchienda kubasa, paunobuda mumba mako uchienda kuchikoro, paunobuda mumba mako uchienda kwaunoenda, nyaya ndeyekuti wasimudza here munondo waJehovah, wasimudza here kutenda kwako kuna Kristu, wanyengetera nekuonga here Mwari. Zvavachaita outsider, nyangwe vakaronga zvavanoronga, nyangwe vakaplana zvavangaplani, nyangwe vakakurongera zvemutoo upi, but nyaya ndeyekuti kana Moses akasimudza maoko pachikomo chaJehovah, victory is guaranteed. Hama dzangu ndiri kuti kudii? Kukunda kunorongerwa mumba. Usati wabuda panze, unotaura mashoko anogadzirisa zviri panze.
mashoko ngaye ndiwo anotanga kuenda. Usati wafesa enemy ngaisangane neshoko raMwari rekuti uyu usambata, uyu usamurwisa, uyu ndewa Jehovha, uyu ndewe kukunda. Kureva kuti muprofita ari mukati memba achidhila namambo, ari kuzivisa mambo kuti kukunda hama hakusi mubattlefield, kukunda kuri mukuita zvaunofanirwa kuita in the house of the Lord. So kutora mapfuma achibaya pasi 3 times, that's a picture yekuti achiri kurelaya nemaweapons, asati ane faith muna Mwari. Kutora mapfuma achibaya on the ground, over abaya rutatu, maari ari kuti I'll preserve and reserve the arrows. Yet kuita sekungo uri kuluza in the house of God kuno create a victory outside. Kuita sekungo uri kuita loss in the house of God, it's a prophetic message, ye victory, ye gain outside. So akatora mapfuma akatanga kubaya pasi ndokubva abaya rutatu, and the prophet was not happy. Shoko raMwari rinoti faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Kutenda kunouya nekunzwa, uye nekunzwa shoko raMwari. Zvoreva kuti shoko raMwari rinofanirwa kunge riri mauri, rinokukonzera kunzwa. Kunzwa nenzeve is stage number 1, iri common to everyone, munhu wese anonzwa pakataurwa. But kana iye anhauye faith, faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Zora kuti kune zera, kune level yekunzwa inongo create kwa bedzi neshoko raMwari. Barbara Kureva, you're welcome. God bless you. My Jojo Nyautore, you're welcome. God bless you. Thank you so much, my sister. Shanya Zame, the good Lord bless you. Thank you so much. God bless you. Amfumo wanga Fik Dennis, Mungu akudariseni kwambiri. God bless you. Romans chapter 10, verse 17. Consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word of Christ. Imwe version, but King James not. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Kutenda kunouya nekunzwa, uye nekunzwa kuburikidza neshoko raMwari. So the word of God in you ndo rino create a faith, unoita manzwiro ari maringe shoko riri mauri. Message yese inouya muupenyu wako inosvikira pa message yakatombouya kare muupenyu wako concerning chinhu ichocho kana kuti zvinhu izvozvo. Munhu wese ane nyaya dzaakanzwa, saka pakataurwa nyaya iri in line nechinhu chaakambonzwa, uri kuedha message pamusoro pemwe message iripo kare, izvozvo zvakupa judgment, kuziva kana kuti kutsanangura kuti saka chinhu chakamira so, nekuti already ndizvimwe zvatinoziva. So faith comes by hearing, kutenda kunouya nekunzwa, and hearing by the word. So chino create a faith, kunzwa kunogadzirwa neshoko rinorarama mauri. Shoko ndo rinobva rava nzeve dzinokupa kunzwa, zvino create a faith. Kutenda kunouya nekunzwa, uye nekunzwa shoko raMwari. So mambo ari mumba maprofeti audzwa kunzi struck the ground, but already in him ane zvaanoziva pamusoro pehondo, kuti kuhondo unotoda mapfumo. Saka kana muprofita achiti baya mapfumo pasapo, anenge ari kutaura a message inorwa nezvatinokana kuti inorwisa zvatinoda kuzoshandisa in the battlefield. Ndo zvakamupa kuti no, I'll strike the ground 3 times. Faith yakava shoma, kutenda kwakava kushoma maari, kuti zvechokwadi here kuluza ma-arrows mamise mfumo panapa kunoita here, ini ndine ma-battles in the future. That's how you came about to strike the ground 3 times. Mukati make mamune shoko, mamune information yekuti kuhondo kunodiwa mapfumo. Saka muprofita kana akuti baya pfumo pasi, I'm losing. Yet pari kubaya mapfumo pasi, the number ya anobaya pasi is the number of victory.
but kwaari yakava a number of losing because of the information in him. Tikashaiwa shoko raMwari matiri hama dzangu, tikashaiwa kuziva the mind of God, tinogona kubatirira pazvinhu tichifungidzira kuti we are protecting ourselves kana kuti tiri kuchengetedza zvinhu for the sake of the future, yet kuzviririsa kwaigona kutibatsira kubaya mapfumo pasi many times. Wova nemapfumo kana 10 or 15 ari blunt akabhenda asi agone kushanda mubattle, yaitova a prophetic message yekuti ndo nhamba yehondo dzauchakunda against your enemy. But murume uyu nekuda kwekuti maari muri kushayikwa faith, because it comes by hearing and hearing by the word of God, kuti maari mune kutenda kuma weapons than muna Mwari. Hama dzangu, tinogona kuzunganidzira zvatinotizunganidzira, tinogona kuva nema-connections atinokonektana nawo muupenyu, but victory comes from the Lord. Favor comes from God. Vanhu tinogona kurongeka, tinogona kuakwaya zvatinogona kuakwaya, asi kukunda kunobva kuna Jehovah. Ngoni trust. How are you doing, my brother? I hope I find you well. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So mambo vari kubaya pasi nemapfumo ndokubva vabaya rutatu, nekuti mukati mepfungwa dzavo mune kuti I cannot lose the weapons now if I've got challenges in the future, so I need to preserve and reserve the arrows for the battle. Do era yaakaita kuita chinhu muimba yaMwari haisi loss. Pa common sense ndo panokuudza kuti you are losing, but pa prophetic panotokuudza kuti the number of arrows dzaunoita struck the ground sekunge uri kuita loss uri kuruza is the number of victory against Syria. People of God, hear me very well. Munhu waMwari ari kuti wabayirei rutatu, dai wabaya 5 to 6 times waikunda zvachose, you have got completely destroyed the Syrians. Why did you stop? Chamisa mambo, common sense, lack of faith. Ari kutrust and believe in horses and chariots than to trust in the Lord. Amadzangu, victory comes from the Lord. Tinogona kuronga zvatinoronga, kuva nema-connections atinogona kuva nawo, kuzviunganidzira zvatinogona kuunganidza tichiedza kuva nefuture iri secure. But the truth of life, victory comes from the Lord. Some they trust in chariots, some in horses. But they have to know, I trust in the Lord. That's why in every battle, waitanga wanzwa kuti Mwari ndienderi ndinokunda here. People of God, hear me very well. Kukunda kunogadziriswa, not mu battlefield. Mu battlefields kunozadzikisa kukunda kwagadzirwa na Jehovah already in the house of God. Moses akaramba akasimudza, nyangwe enemy ikanzi yakasimba zvakadii, iri kuataka zvakadii, Bible wrote as long Moses wakasimudza maoko, Joshua waikunda. You are the Moses of your family. Raise your faith unto the Lord. Stand on the gap. Pray for your children. Pray for your wife. Pray for your husband. Namata pamusoro pebasa rako. Usati wabuda mumba kuenda kwa unoenda. Victory inogadzirwa mumunamato. Victory inogadzirwa in the presence of God. Act prophetically. Kwa uri kuenda kunze oku in part 2 your life. The first stage, part 1, is you doing what you are supposed to do in the presence of God or in the house of God. Chichakupa kubuda mumba mako uno confidence, kuenda mu battlefield uno confidence, kuziva kuti I've raised the staff of the Lord up and victory is certain.
So zvaunozosangana nazvo kana enemy kana sekunge iri kuadvance iri kuimprove nekudipa mabattles, one thing chaunongoziva, I've raised the staff of the Lord and victory is certain. Saka shoko richiti vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. Baba, muromo wangu unopupura kukunda nokuti makatendeka makarurama munonyasha munotinda munogona. Tinonamata Baba mangwanani ano mumabasa anobatwa nevana venyu. Kuronga kwawakaipa mukati memabasa avo, kuronga kwawakaipa mukati mekurarama ngakushayiwe simba. Tataura ropa rakairira pamuchinjikwa, ropa rinotaura kukunda, ropa rinotaura victory, the blood that speaks better things than the blood of Abel. We speak blessing and favor, protection in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hama dzangu mangwanani ano, Mwari vakurwirei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. But remember, victory inogadzirirwa mumba, not mu battlefield. Victory inogadzirirwa pachikomo, kwete mu battlefield. Pano demanda action, do likewise. Don't stop doing what you are supposed to do. Usamira kuita zvakanaka zvataurwa naMwari naMweya Mutsvene muupenyu hwako kuti uite. Don't trust in horses or chariots, trust in the Lord. Enjindoro moto washamo, the good Lord bless you. I'm so happy to see you online. Mwari vakitire nyasha. My sister Gertrude Zanyaja Shanje, may the good Lord bless you. Baba mtandwa Mwari vakitire nyasha, Mwari vakuropa fadzei, God bless you. My Jojonya Utore, a blessed morning to you. Mwari vakitire nyasha, my Muvira Nyamunda, God bless you. Mfuma Fik Dennis, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in, people of God. Pauline Mdikani, Mwari vakitire nyasha. Brian Hotspot Mafua, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Nyasha dzwanzwe Mwari vakurwirei, Mwari vakugonesei. Muswere munyasha hama dzangu nyasha